Kana waifundidzira kuti muroya achakuroya kana zvinhu zvako zvaita, saka uchiona ari kutokuroya zvisati zvaita. And dzimwe nguva unoshaya kuti anokuroyerei, unomakirwei, because zvakuda zvacho hausati watombokana nekadiki kacho. But kuna vanongonzwa kuti havakufarire, mukutambura imomo unotomakwawo. Statement yekuti anebhora ndianomakwa andoida ndoifarira, but it's lesser when it comes to the things of life. Pamwe pacho unomakirwa potential yekuti uchava naro. The devil is spiritual. Haakumake nokuti zvaita, anokumaka nokuti zvichaita. Vanhu apa vari kuenda kuKenani, they are not yet there, but they are facing a battle. Even in the wilderness there were battles. Muwilderness munhamu imomo ndoma vari kumukirwa. Havana chavainacho, vatori mugwenga, muri mika, muna chakanaka. But kune vanonzwa kuti ivava nyange vari mugwenga, we need to fight them. Life yako ukaitarisa sometimes uri mudesert place. Basa racho haripo, mari yacho haipo, pano uri kutokumukirawo. Zvekuti newe unotoshaya kuti what's the reason? Nekuti munhu andimake, nokuti hapana iripo. VaIsraeri vabuda muEgypt, vasati vasvika kune zvinhu zvavo, vari muwilderness. There arose a demonic system, inonzi the Amalekites, that came to fight them. Havasi kurwiswa nokuti vasvika, vari kurwiswa nokuti direction yavatora iri correct. Chavari kuzirwa ndechekuti pavangobuda muEgypt, the devil knows that they are about to go somewhere. Vari muEgypt, maAmalekites haauye kuzovarwisa. MaAmalekites anototrasta kuti system inonzi Egypt iri enough to keep them. Saka pavanowana breakthrough from Egypt, a certain demon arises. Every stage attracts a new devil. Satan operate from one direction, operate from all angles. Ana Satan anokunetsa kana usati wapinda basa, achikushaisa basa. Kogoita kuti ukawana breakthrough kaiwana, anokunetsesa pabasa. Zvekuti wegona ushaya kuti uri kushandirei. Hausisiri paproblem yekutsvaga basa, uri paproblem yekuti hausitomboziva kuti kushanda kwacho uri kutomboshandirawo chii. And akatova wese nemari yaunofanira kutambira yacho hauiwani, but Mulungu achingoti uya. Ndozoti mweya wakabreaka through unemployment, wakuda breakthrough papayment. It's the same devil. Aimbokunetsa kuti usarore kana kurorwa, warora. Kune mweya inonetsa vakaroora nevakarorwa. Namwe kuti simura usaitorwa kumabhachurai kana kumusikana asataurwa, unotaura nevanhu vaamudzimba. Ndo nhamo yavo nyowani. Muchato wakaitwa, vanhu vakapembera, asangana nedhimoni rinonzi Simurausi. Every stage, no matter how God blesses you, the more God blesses you, the more you must seek God. Saka uchanoti vanhu vane zvinhu zvakawanda zvinokosha, vane mabodyguard, vane security. Vanozati the more I acquire property, the more I need security. Hazviite kuti unohaya foresight kuti vachengete danga rako rehuku, hazviite. But when assets arise, you know that my enemies are also rising. So I need better protection on my property, because you know to do. So the more God blesses you, the more you must seek God. The more you are blessed, the more devil anova bitter newe, and the anointed release many demons to attack you. Satan arikukunetsa zvichida kukuraya. Ukangorora ukava nemhuri, anogona kukuraira vana, achiziva kuti ndikuisa pain pauri. Arikukunetsa izvozvo kuti akuraya, arikukutadza, but ukatenga mota ane machances ekukuraya neaccident. The more you get blessed, the more you must seek the blessing and the covering of the Lord. So these people are now going to the promised land, but they are not yet there. A certain demonic system called the Amalekites, though yakaita rise at Rephidim, ikatanga kuataka Israel. And inakunzwa reason why they were being attacked, but pandaverenga pangoti they arose, the Amalekites, to attack Israel. There was no special reason. Israel haisina kutora gwenga. Israel haina kudenda nema Amalekites. But my Amalekites anongonzwa kuti vanhu havafanirwi kupfuura nepano, vanhu havafanirwi kuenda kwavari kuenda. They've break through from Egypt, but they must also break through the Amalekites in a desert place. So this battle, Mwari ndokubva vapa Moses a revelation yekuti iwewe handisikuda kuti uve involved physically, ndoda kuti uve involved spiritually. Enda pamusoro pegomo, onobata tsvimbo yako usimudza. Moses akaparidza vhangeri rekuti I'm going upon the mountain. Aenda pamusoro pegomo, ndokubva ati Joshua sarudza vanhu vanorwa nevanhu. Ini ndiri kuenda pamusoro pechikomo.
Moses aenda pamusoro pechikomo, Bible rinoti wakasimudza tsvimbo yake mudenga kuna Jehovha. As long Moses akasimudza, Israeli yaikunda. Moses aita akaneta akadzikisa, Israeli yaikundwa. My results are determined neruoko rwaMoses pagomo. Haisi nyaya fighting skill neability ya Joshua. I'm sure Joshua is fighting. I'm sure vanhu vari kuita nesimba nemoyo wese. But the Bible records the results were determined by the hand of a man who is not available physically in the battleground. What am I saying? There is a place that determines your victory or your downfall. Kana Moses akaenda pachikomo achidetermine my results. I'm sure in our time, Christ Jesus akaenda pachikomo che Calvary. They are good determine my results. I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. It's not my strength, but He is strengthening me. My results are I'm doing the right thing, but the result is from the mountain. So Bible ati Moses aita akangosimudza so Israel yaikunda akaneta Amalekites aikunda zvobva zvabuditsa pachena kuti Amalekites haasi kukunda nokuti vane skill kana kuti vane power, vari kukunda nokuti Moses is now powerless, which simply means the power of the enemy is also in the hands of you. Simba Amalekites ne victory yao is also determined by the hand of Moses, which means as a believer you can control the strength of your enemy. You can also weaken your enemy. You are now empowering yourself against your enemy. But you are empowering the devil against your life. Moses ndio aita problem. Ekuti anogona kupa futi ma results ku enemy. So it simply means the enemy has no power. The power is in your hands. The devil has no power. The power is determined by how you worship the Lord, how you raise your hand to the Lord. Moses has to deal with the enemy. Moses is raising the hand to the Lord. What you do to God determines the strength you get or how you can empower your enemy when you don't do anything. Kushumira kwaunoita Mwari kunokupa simba, kusashumira kunopa simba wakaipa against your life. Hakuna maoko ema Amalekites ari kudetermine my results. The same hand of Moses can give strength to the enemy, can also empower the Israelites. So Bible rati Moses aingoti akasimudza Israel yobva yatanga kukunda. Akangoneta akadzikisa Israel yobva yatanga kukundwa. Can I help you people? Moses is a true prophet of God, is a man of God. But the Bible rabuda pachena kuti pane nguva dzaaineta. Kwete kuti aiva musatanist aingoneta. A leader can also be tired. There are times that we point fingers to people kuti he's failing us. But ukazoenda pa position uchaona kuti kufaila is a common thing. Vanhu vanotarisa kuti if you are a leader, you are not supposed to get tired. Kana kuti hauna ma shortcomings. Kana kuti hauna. Saka uchiona munhu anonzi leader, ana advisor. And although I'm leading, there is someone who has got gift to advise me in certain matters. So Moses became tired. Nokisa chimbolo ruoko rwake pasi. Israel ikatanga kukundwa. Harina Aaron vaainawo pachikomo. Ndo vakazviona kuti chiri kukundisa vanhu muzasi megomo. Ruoko rwamudhara rwaneta rwadzika pasi. Saka chatingaite chii? Zvanzi vakatsvaka dombo rekuti agare pachikomo ipapo ndokubva variwana akagara padombo. He is no longer standing. Aneta ndokubva agara padombo. Agara padombo ndokubva vabata ruoko rwake mumwe ku-right mumwe ku-left. Zvanzi kusvika zuva richivira vakamubata. Israel ndokubva yakunda. Moses haana kupa vanhu victory nokuti anga akamira. Moses haana kupa vanhu victory nokuti anga akasimba. When he got tired, akatsvagirwa dombo rekugara. Agara padombo asisina kumira. Ndo patiri kuwana ma results ekuti vakabva vakunda Amalekites zvachose. He was now seated. Kugara iside ma situations ne time zvakamukunda zvekuti akasvika pakuneta. When you believe in yourself, you will fail.
You must believe in God who can empower you not to fail. Moses aparidza vhangeri reselfish asataenda pamusoro pegomo. Zvanzi, I'll go at the top of the mountain, I'll raise the hand of the Lord, and you are going to win. But aripo, he got tired. No matter une strength, no matter une shungu, there are issues in life that can make you get tired. No matter you're intelligent, but kune situations in life, no matter how intelligent you are, you can still fail. No matter you are connected, no matter how many situations, money can also fail you. I always love to tell people this, but not money answereth all things. Dakati papa apa nakuvere ngomushe zvakanaka nevazhinji. Izvire kuti mari inopindura zvese. Chinonzi minduro ndochisina kujekeserwa kuvanhu. Chinonzi minduro chiri both sides, yes or no. Ukapfimba musikana akati hongu, iminduro akati kwete iminduro handi. Saka Bible rikati money answereth all things. Zvora kuti kune dzimwe nyaya inoti handikwanisi. Inotopindura kuti kana wane HIV ndizvozvo. Chatochi autongonwawo nevamwe hapana zvandingaite. Uinayo. Nokuti if money can be a positive answer to all matters, there is no need to preach Jesus. You must preach money. But Jesus is the answer to every matter. That's why we preach him. Not money. So once aparidza rine self belief yekuti I'm going to the top of the mountain and I'll raise the rod of the Lord, I will go and I will raise. But aripo, he got tired. Rasi aparidzira vana muzasi megomo, ndirekuti ndiri kunoita something, but aripo, he got tired. Vana vadiki vane vhangeri rekuti kuwina kwataita ndimudhara Mose anga akamira anga akadi, yet Mwari vatomuti chinyora pasi kuti Joshua azive. Zviri kunzi Moses nyora pasi, ari kunzi chienda unoapa correct information kuti handina kukuwinisai, ndanga ndatonetawo maitorohwa, but pane dombo ratawana pamusoro nedombo randikutaura ndiKristu. When you sit on the word of God, when you believe in the word of God, you can find rest. Matthew 11:28. Come to me, all that you labor, and I'll give you rest. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Ari kutaura kudaro haisi Saturday, ndiJesu. Because some they try to find rest in days. You don't rest because of the day. You can rest any day because of the creator of days. Zuva rikapa vanhu zororo, Jesu hananidi yekuti uyai kwandiri, anofanira kuti mirirai musi wacho. But I've discovered that even musi wacho ukakwana kana ukasabika hako uchiti ndiri kuchengeta Sabata, unongochingobikwawo nema situations eupenyu. Iwe hausi kubika zvikwambo zvichikubika. Inda zvikwambo zvisinga respect Saturday, nyaya haisi yeSaturday ndeya Kristu, chino respecta Jesu. Unozorora muma situations kana uina Kristu. Ukada kumirira Saturday usina Kristu, chonoti nema situations acho haatye Saturday. Bible rangu rinoti every knee must bow to the name of Jesus. Kurati situation yako inongoita bow to Jesus. So rest is a person. Saka atoti come to me, a person, uyai kwandiri, and I will give you rest. Ndimboiparidza mbishana yerest naye. 29 but take my yoke, for it is light. So mulenda kwaari motura mutoro yenyu, obva azokupai joke rake rekuti atakure. Just come to me. Takura isa pamusoro apo vanhu vaona. Come to me, makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Tauya kwaari, tobva tatura mutoro kwaari. Tisati tatakura zvaanoda titakure burden rake raati my yoke is light. Anoti come to me and I'll give you rest. Ndo inonzi rest. Ozokupa instruction yekuti carry my yoke because it is light. Autakure because you have power. Uri kutakura because you have guarantee, he has given you rest. Rest yaari kukupa is empowerment. Just mira. Ibatsire vanhu pichanongano kukasike kurasika. Mwari vachisika munhu. Day number 6. Day number 7. Sabata. Munhu akabva azorora, but chaasikirwa kuti aite kushanda mugadheni. Saka chaakatanga nacho munhu hakusi kushanda, kuzorora. Kurati paakazotanga kushanda akashanda from rest. Kureva kuti Mwari vari kuti haudye nokuti washanda. That's why paakasikwa day number 6. 7 akanzi usashande irest, but more rest you eat. Saka Mwari vari kuti your eating is hidden in rest.